Ini ndiri mukadzi ane makore 30. Ndina baba vandanga ndichigarisana navo muno muJoni. Takasangana muno, ivo vane 58 years. Problem vakurotomoka zvekuti ndiende navo kumusha kwavo. Mufunge kuti vazive kuti zvekusango ndezvekusango bodo. Vanoda kuti ndisvikourayiwa nemukadzi wavo nevana vavo vavaibata rafu. Vanhurume vakadzungaira chose. Havazive definition yekuchaya mapoto. Anenge akutofunga kuti aroora. Mudhara uyu ndakatomungwarira, aitogoroza achida mwana kwandiri. Ini ndakaiswa zikujadhe hwangu. Nyangwe chaacharamba achishingirira kuda isu vechidiki, ugoona musana waro dhara hauchatambi, kungofemereka pamusoro pangu richizadza marute kufesi kwangu. Zvino ndakawana replacement yaro. Ndane mumwe wechidiki ari kundivimbisa heaven. Zvedhara basa riri kupera by December. Anenge atove kumusha. Ndongotenda zvangu kuti ndakatovaka 4 rooms nemari yedhara iyi yaityairira mota dzemarasha kunoku emalahleni. Chandaa kungoda paari imari yemabenefits iri kubuda muna October. Tobva tasheyana ndoenda nayo ndonomutiza kumasvingo ndoenda kwedu. Kana varume vachinzi chengetai mhuri dzenyu vanoita nharo. Vanoona face powder dzedu idzi. Iyi idzidziso chete kuti mukadzi wako wawakapiwa namusiki ndiye chete waunofanha kuda. Ukada zvekuteedzerana nesu isu mvana, ndinokuchengetesa dzinza rangu rose. Rongekai rudzi rwaAdhamu.